Mhoro yevanhu vakanaka. Ndinonzi Diane Mukapi. Ndiri murimi wemuZimbabwe anobva kuMashonaland East Province. Zvinondifadza kuva nemukana uyu wekugowirana nenyaya yangu nemi kuti kurima organic kwakachinja sei upenyu hwangu. Ndakararama upenyu hwemupanduki somurimi weagrochemical, ndichienda suo nesuo mwaka wese wokunaya kwemvura, ndichikumbira nekupemha nokuti ndakanga ndisingakwanisi kuzvitengera ini ndimene. Ndaizowana mbeu dzakawanda nezvipunu zvemakemikari kubva kune maSamaria akanaka zvinosuruwarisa. Mbeu dzangu dzaizova dzemhando yese yese. Ndakanga ndisina sarudzo kunze kwokurangarira kupinda kwose kwose kwandinopinda sekwakanaka. Ndakachengeta makemikari akasiyana siyana sokunge ndisiri murimi asi chiremba wemakemikari. Ndakaora mwoyo nezvirwere zvine chekuita nekufunganya, zvikurukuru apo ndaikundikana kuwana fetereza. Munda ivhu rangu rakaneta nemakemikari uye mishonga yekurwisa hudyi. Munda wangu wakanga uchirasikirwa zvishoma nezvishoma nesimba rawo rekuberekesa zvibereko zvichida nokuda kwenzira yekurima iyo yaisagona kuwandudza zvinhu zvemweya kana kukudza. Gohwo rangu rakaramba richiderera. Gore negore ndisingagoni kugadzira zvokudya zvakakwana kuti tidye nemhuri yangu zvakakwana. Ini nemhuri yangu takatambura zvokudya zvose. Ndakanzwa ndichiuraya uye ndisingatsigiri mhuri yangu. Ndinovimba varume biyangu vanonzwisisa zviri nani kuti murume anonzwa sei apo anokundikana kuriritira mhuri yake. Ndakatambura kushaya hope, mugariro wokusakwanisa kurara. Ndaipedza usiku ndisina hope, ndichiedza kuziva kwandakanga ndakanganisa kurima kwangu. Ndakava muenzaniso womurume aitambudzika. Zvisinei, mugore ra2018 ndakapinda muworkshop kukufunda ine chekuita nenzira dzakanaka dzekurima, uye workshop iyoyi yakaratidza nguva yangu yekuchinja mararamiro. Ndakaziva kuti maitiro angu ekurima haana kungokuwadza ini hutano nemhuri yangu, asi zvakatipoteredza. Ndakanyara pandakaziva kuti ndakanga ndichiparadza ramangwana ravana vangu navazukuru kubudikidza nekuuraya ivhu iro riri ibwe repakona reupenyu, kusvibisa pasi redu rakanaka. Pose vanhu vaitaura vachigunun'una pamusoro pekushanduka kwemamiriro ekunze, ndainzwa ndiine mhosva uye kudemba zviito zvangu. Pakupedzisira ndakatanga kugadzira makombosti, iye zvino ndava kugadzira mbeu dzangu. Kana iri mishonga yezvipembenene ndakachinja. Kune nzira dzetsika uye mishonga yehutano. Ndinoona mari uye zvino ndinodya zvokudya zvine hutano pasina makemikari. Ndinorarama upenyu hwehutano. Ndinokutendai nekuteerera. Mwari akukomborere, Mwari vakomborere nyika yedu yakanaka.